Vanawo zvavanoita vakamboona tumari vanomboda wozoti gare gare wozoona kuti ancestor 59 years nechi 24. Nyasha ngadzikulokete nezita raJesu. Muchengetedzwe nokusingaperi. Uye tinzwe. Makadiya sikana. Tiripo makadiwo. Mwenani? Ndauya nemurume wangu. Umurume unoramba wakagara sei madhamu vachedzwa? Ati nongongwara-ngwara wazodzorerwawo kuno here? Uri kuti uyu murume wako here kana kuti ndi baba? Murume wangu. Your husband? Sure. Baba makadi? Ndipangu makadi munhu waMwari. Mudzimai wenyu? Mudzimai wangu uyu munhu waMwari. Muri wegore ripi baba? Makaberekwa gore ripi? Ndakaberekwa 1966 ndine 59 years. Kwei? 2000. Alright. So dambudziko ramafambira nderei baba? Mukadzi uyu mudzimai wangu chekutanga akashaya saka ndakamupiwa sechigadzamapfiwa. Uyu? Hongu. Oh. Dambudziko rine mudzimai wangu ndekuti anogara ari kunguva dzese. Anogara ari kunguva yake. Kuma days? Hongu. Wokuteera? Hongu munhu waMwari. 59 years nechi 24. 25. It's just a number, it doesn't matter. Mama, ndoda kuti ndikubatsirei. Chokwadi. Asi nai baba akauya nepfungwa yekuti mimi vauye sechigadzamapfiwa ndiani? Ndanatezvara wangu ndo vakandipa mudzimai uyu. Mushure mekushaya kwatete vake anova mudzimai wangu. Saka akanga achingoteera mazuva ake bonde panotoshayikwa kapo. Chokwadi munhu waMwari, ndatotambura. Ichokwadi here kuti muri kuramba muri kumazuva enyimi? Ndine ndakasviba moyo. Nyaya ingoripo baba ndeyekuti eji anyanya kusiyana. Akambozvito akonvinswa nemabereko nzauya agare nemi, but ari kuona muri mudhara. Saka zvese zvokuti ndiri kumazuva izvi yanzirawo yekuti pamwe ndingapunyuke. Ini chandongoda kungotaura ndechekuti mama, Prophet. mimi munhu mukuru ndizvo. Makore enyu aya matokura. Mukanzwa kuti zviri kuitika hamusi kuzvida. Hapana munhu akakusungirirai. Budai. Izvo kuzotaura kuti ndiri kumazuva ndiri kuchi zvese izvo hazvina kunaka. Ndiri kunzwika zvakanaka. Nyaya yechimutsa gadzamapfiwa kunzi munhu akafirwa anopiwa munhu. Kudhara kwaya kwaya. Kudhara kwaya kwaya ndaro. Vanawo zvavanoita vakamboona tumari vanomboda wozoti gare gare wozoona kuti ancestor. Zvinochinzwa ishoko riri pano baba. Handina munamato wandinogona kuita kuti mai mazuva avo aganuke nokuti agara hako.
nyaya yapo yakunogara pasi nemudzimai wenyuyu munyatsomubvunza kuti but iwewo bebi nyatsomusofutayo kuti iwewo paurikugara neni uri kuda here kana kuti hauchada. Zvaataura ipapo zvezvabuda musarudzo ndizvo teedzerai. Chikanyanyosiyana zvayakaipira panyaya munosiyana. Pane panombosangana nevana vangu ama2K vava. Ana Kelly, indotogona kusvika ndosvika kuti ndiri munhu mutema, ndodya nhunguru, pachizezuru. Ndikutoimba. Kelly andonitarisa kuti rumbo rupi roro. Tatosiyana. Saka nyaya dzinoita sei? Dzinosiyana. So ndoda kuti muende munogarapo pamwe ndapedza chechi ndichazouyawo ndichokubvunzai ndokunge ndauya. Ndokubvunzeyo kuti ati chii mudzimai but chiendai munogara nechouko zvenyuko muchinyatsokurukura muchiona kuti zviri kuwekeka here izvi. Mazvinzwa baba? Ndotenda munhu waMwari. Imi mama pamune muchienda ipapo mune muchitoimba nemwoyo wenyu handiti ka? Muda kuti muimbe kasong aka. Tasunungurwa tendai Mwari. Tasunungurwa tendai Mwari. Tasunungurwa tendai Mwari. Tasunungurwa Mwari. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries mwina Prophet T-Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla ka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika na 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika na 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika na 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries Corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate Shayutingo 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T-Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.